Makadani pomwe. Makadi kozvekare nevazukuru. Apa na mapfupa ndikuona ndikupataniza pandodo pamwe. Zvanzi sekuru vane mabondo emufi yavari kuona yavari kubataniza patsvimbo yavo. Asi ndikayangana muntu uyu. Asi vakatarisa mabondo emufi uyu. Ndikuona pakunembewa chipo nyabani. Zvanzi mapfupa yacho ari kubuditsa zita kuti chipo nyabani. Pamwe chipo nyabani. Pane munhu anoziva munhu anonzi chipo nyabani. Zvanzi simuka. Obora nani? Zvanzi wauya nani naye muzukuru chipo? Ngaramuka bwana. Zvanzi ngavasimuke mhuri yako yauya nayo iuye kuno pinde mudaro. Makadi wazukuru. Iwe kamanja. Iwe ombera. Majoko bwana. Mabva kupi wazukuru? Mabva kupi? Rafingora. Munotaurisa kana muchibvunzwa nasekuru naye wazukuru. Kuretana Rafingora. Zvanzi kwakadii kurafingora kwamabva? Aiwa kuri nani zvishoma urwere chetu. Iwe ramuka murabasi. Iwe wanzi sumuka mukomana. Yabata ndodo. Hanzi nasekuru yabate tsvimbo. Ombera unombera ubata tsvimbo yasekuru. Enda kufika hapo bwana. Zvanzi famba uende ukasvika hapo udzoke uya. Chidzoka. Ipa sekuru tsvimbo yavo muzukuru. Enda kugara pasi. Enda unogara pasi paunga ukagara. Ukaona imwe nkani yanu? Muri kuona vazukuru nyaya yenyu yamafambira panapa? Maita wang'ono nayo. Maita vana vadiki nenyaya iri kukunetsai yamafambira pano. Iwe kana ndikayangana musikana. Iwe musikana iwe sekuru vati kana vakanyanya mucherechedza kwazvo. Apa iwarewa kuti izi mbumba zako asine ndikuona vantu vari kuchoka mimba mako. Wataura kuna sekuru kuti wauya nevana vako ava sekuru vachitarisa vati sekuru ava havasi vana vako hausiri wakabereka. Chokwadi sekuru. Vana vamng'ono wako. Vana vokusiyiwa nemufi. Vana vemunin'ina wako ka. Hongu sekuru. Imwe mkuona nkani hapa? Zvanzi muri kuona here nyaya iri papa vazukuru? Uyu wamuona atazvimangana zvimachira. Zvanzi uyu mwana wamuri kuona akazvimonera machira anenge ekumasoyo. Ifa yake ndaiona. Zvanzi nasekuru ndaona rufu rwake atarirana nechiga cherufu. Madabwa na kukwatama. Zvanzi maneta matambura chaizvo nenyaya yekungofamba muchida kugadzirisa matambudziko. Chokwadi sekuru. Ende ifa yacho vantu vari kufa na nkani imodzi yakufunda. Zvanzi chirwere chiri kukupedzerai mhuri iyi idenda rimwe chete rekupenga. Ndo riri kupedzerai mhuri. Uye ndo denda riri kuda kuuraya futi uri. Chokwadi. Umvavara? Manzwa here mashoka? Tiri kuanza sekuru. Aitwa John niani? Hanzi anonzi John ndiani? Baba vake naiyeyu. Zina rapai? Zvanzi uyu mwana zita rekuti John zita rababa wake? Rababa vake. Aimbopembera hai? Hanzi aimbonamata mwana. Yembe niyo sekuru. Chokwadi. Asi kuona nkani yese? Hanzi asi muri kuona nyaya iyi yese iri kuitika apa? Mundu wandaifuna apa. Pane munhu aidiwa nasekuru padare iri. Ndaifuna munhu aitwa Patricia.
Zvanzi pane munhu anonzi Patricia ndiaidiwa nasekuru kuti ange ari. Vanzi anonzi Patricia ndiani? Hanzvadzi yavo. Sekuru chii? Hanzvadzi yavo. Tatarosenda iyi. Hanzi hanzvadzi ya baba. Hanzvadzi yenyu makomana ndi anonzi Patricia. Sekuru hanzi munhu anonzi Patricia hanzvadzi yavo vakomana vaviri. Apa roboni. Hanzi ari kupi? Mozambique idakura. Hanzi Mozambique musangoti Mozambique, Mozambique ikakura. Ari pamhiri pachitetere apa. Kambototo. Ona zina muri wati Kambototo iyi? Hanzi muri kuona zita ramutaura kuti Kambototo iyi? Iye udambokugara kumene. Hanzi iwe ukambokugara kai? Kambogara shwa sekuru. Ndikodare marira? Hanzi na sekuru waona kuti uri chirema ukaremara ndiko ukaremarira kai? Ndiko chaiko sekuru. Chita so. Ya apa pana ufita. Zvanzi dare renyu rine uroyi ukuru wakarema. Ukaona zvidachitika kuti uyu achitenda nango munyendo upfupi nango uiteteri. Zvanzi muri kuona vanhu mese muri panapa uyu mukomana akagara pakati uyu ane gumbo rimwe refu rimwe pfupi. Pane chikonzero chakapa rimwe gumbo rake ripfupi keso. Adatukana na nsikana itoa Patricia. Hanzi akatukana nemumwe musikana ainzi Patricia. Iye hanzvadzi yako Patricia. Ndizo shwa sekuru shwa. Hanzvadzi yangu toka. Ndizo sekuru toka. Iwe ukuita dai. Iwe hanzi na sekuru uri kuita sei? Hanzi uri kuita sei muzukuru? Sekuru oda kuziva kuti uri kuita sei? Uri kunzwa hope? Ukaona kada chitika apa? Zvanzi muri kuona here nyaya yakaitika apa muzukuru? Atukwanana na familia yake. Zvanzi uyu akatukana nehanzvadzi yake anonzi Patricia mukomana. Adayamba kumenya njinga. Zvanzi mukomana yakabva atanga kuchovha bhasikoro achienda kwaenda. Ndivachita buzvu masoteri. Hanzi akazongoona rima mumaziso make kudai. Kuira mutoro. Andobva adonhera mugomba. Iya. Ndizo shwa sekuru. Mudabara kurangasi. Zvanzi mukaberekwa muri vangani? Ati 8. Furiza butoni. Zvanzi furidza patsvimbo yasekuru apa muzukuru. Iwe ndio chitwa Davison. Hanzi iwe ndio unonzi Davison. Ndini shwa sekuru. Iwa mai vacho. Wewe chipo na dudzai mkuru nduboni. Zvanzi iwewe ndiwe chipo, ko iwewe chipo na anonzi dudzai mkuru ndiani? Chipo. Sa iwe ukaona muntu uyu achitwa Patricia angabweretani pano? Zvanzi na sekuru ko munhu anonzi Patricia uyu panapa angauye sei kuti mugone kubatsirika? Namba dzake taidziedza kudhara izvo zvazichambobvuma. Saka kuti zvisoka muri sekuru tapedzera kudhara. Kwaikala rushinga ndiani? Aigara kurushinga ndiani? Baba. Ndakara rushinga. Vaigara kurushinga baba wenyu. Ko dzina ra kuti Patricia kai? Atete vacho. Okay, yeah. Kuti apa wesa na Patricia semba afiti. Zvanzi na uyu Patricia mkuru sopana ndafiriseni. Akafa shuwa. Zvanzi na sekuru pana anonzi Patricia mukuru. Pazoita Patricia mudiki. Saka Patricia mudiki uyu ndiye akaroya uyu. Asi Patricia mudiki uyu akasirwa uroyi na Patricia mukuru akafa ndizvo? Ichokwadi. Varikuguma dare navo. Muona nkaneni kuti imare. Zvanzi nyaya yenyu kuti ipere igadzirisike. Pafunika Patricia ari apa. Hanzi Patricia ari kudika roti ange aripo pano padare. Manje hatina namba dzake sekuru tatokumbira kuti mutibatsire ipapo. Nokuti ndinongomuona pamavision sekuru. Iwe ramuka. Uyo. Mukomana hanzi sumuka. Iwo ndikanongedzera. Ine. Mukomana uyu. Furiza. Ndichemere zina yake. Penanga funa kuchanga. Shepard.
Iwe ramuka tsutsu wabwera nani? Hanzi sumuka iyo waya nani? Imi asi wewe. Aya inawe zita rake. Hanzi arisi zita rako. Iyo ndokunza sekusumuka. Inde. Iyo. Kusendera nokuziva? Hanzi kusendera nokuziva ere. Andikuziwe. Pai wako warubuni? Hanzi baba wako wari kupi? Wasara kuma. Wawasira jani? Hanzi wawasire. Mafambiro ndiyo yainetsa akwanisa kufamba. Akudzaririwa? Yeah. Hanzi wari kuzarirwa. Chokwadi. Apa pano mabwera na mwana wankwasa? Hanzi pano mawe ni mwana wankwasha? Ndizvo. Ari kudya ndiani wana wakwasa? Hanzi ari kupedza kudya wana wakwasha ndiani? Ndozvatsiri kuziva manje kuti ndiani. Ndozvakauya kuti tizive. Kotangweranyi imwe makuramwira wana wakwasa? Zvanzi kosei makuita semukuramwirwa wana vakwasha? Ndozvatavinga kuti sekura tibatsire tizive kuti ko chii chiri kuitika. Pafunika kufunga pamenepo. Panoda kuvharwa ipapa. Panoda kugadziriswa ipapa wanzo ere muzukuru. Kana pasi asabwera na familia zako? Hanzi gara pasi atowe nemhuri dzako. Ya, muzapita na familia zako. Zvanzi nasekuru munozopinda nemhuri dzenyu. Wamva? Manzo ere? Nawe kupasa zvikwambo madzina. Zvanzi musambopota muchipa zvikwambo mazita, zvikwambo zvanokuti ana Shepard. Kumbofara? Wanzo ere dare? Ika! Bomberai maoko. Imwe. Patricia ngabwererani. Imi wazuru wanzi Patricia pano anoya sei? Tandochemera kwamuri sekuru kuti batsiro ipapo. Noti namba dzake hatisisina kana zvokufunga hatisisina tapererwa. Noti ane makore tapedza kutaura naye. Imwe mungatandizira kuti familia zavo zibwere. Zvanzi naye hama mungabatsira neosei nevanhu ava kuti hama yavo inonzi Patricia igone kuuya. Pane here angakwanisawo kuita zano kuti angabatsira neosei nevanhu ava kuti hama yavo inonzi Patricia ikuvatambudza igone kuuya. Haisita kutochemerawo kwamuri musekuru. Apa rifanira to zayangana numero zake pa spejeri mukati. Zvanzi nasekuru ndichakubatsirai, ndichapinda mugirazi rangu riri mukati ndokutsvagirai nhamba dzake nekwaari ndokuudzai nenhamba dzake mukwanise kumufonera mutaure naye. Asime mugoreva kuti iye ari mvuto yakambototo ine ndikuona ari mvuto yasongo. Zvanzi nasekuru muri kutaura kuti munhu uyu ari kuMozambique munzvimbo inonzi Kambototo. Sekuru vari kuti kwete, pagirazi ravo vari kuona kuti munhu uyu ari munzvimbo inonzi Songo iri muMozambique. Vamwe akatama sekuru noti pane makore. Ona muntu mene aitadzwa nekusiya ane zvimabariko. Hanzi munhu iye anoita zvebhizinesi remumvura kutaura kuno nemabhoti. Chokwadi. Uyu badabwera dzura achikukura ari pekuti angane mabariko. Hanzi ko uyu nezuro pai uya achipengereka muchiri mubhazi muchiuya kuno angasingataure nyaya yemabhoti here. Aitaura sekuru. Kana pesa ari kumuyo kana angasingarodzi na Patricia. Zvanzi kana paanenge ari kumba kupese pachipengereka zvaanenge achiita anenge asingataure zita raPatricia here. Anenge achitaura sekuru. Ufuna kutandiziwa. Zvakanaka, zvanzi munofanirwa kubatsirwa zuvo Kuti kana ichita bwino. kuti nyaya yenyu iite zvakanaka. Uyu tikumutaratari. Zvanzi uyu ndiri kumurapa mukomana ari kurwara. Ndikayangana uyu angazhure makore aya matatu nakupenga ka. Zvanzi nasekuru ndikatarisa uyu adarika 3 years achipenga kamwana. Chokwadi sekuru. Badabwera dzura angaita deri. Hanzi pakauya nezuro anga achiita so zvaakuita. Aiwa angasingadai so. Apa bwino ka. Hanzi apa Right chokwadi sekuru. Toona chishamiso. Shamiso. Uyu tifuna kuti akare pano penango 3 dia. Zvanzi nasekuru uyu mukomana ndoda kuti agare mumatare mangu kana kuti zve3 days achipiwa mushonga. Mawa. Mangwana. Tifuna kuti mukaguredza nangu mhasha. Mangwana sekuru kuti munomutengera mbatya. Muchodzedzwa damanga izvi. Zvanzi izvo zvaakapfeka zvairamba kubvisa zvacho izvozvo mumubvise apfeke mbatya dzakanaka. Mukumva? Manzo ere wazvo. Anobvarura kutopfekedza zvakanaka. Chabwino. Zvakanaka. Ndikapita muzabwera mu
tumukonza chite bwino mwana. Zvanzi kana sekuru vapinda umozopinda mudare vamugadzire mwana aite zvakanaka. Iyo vana udaita ukutana kurushinga ka. Iyo vanzi vana ukaita vekuta kuba kurushinga uchitiza nawo hakuna zvafunga. Ona zvadachita manje. Zvanzi muri kuona zvikaita amai vevana. Vana uko wangasara ripo kwakasara kuna 4. Hanzi vana vanga vasara vakurushinga varipo 4. Na Patricia ari kwai. Na Patricia ari kuMozambique. Uyu akanada kupenga. Hanzi uyu angasati akupenga uyu. Adatenga uyu na mwanzake akari pakati apa ipenga ari pakati apa nchito Enoki. Zvanzi paakanotora pakati pavo uyu neuyu pane mumwe mukomana ainzi Enoki. Adafikira ari kufana kupenga. Zvanzi Enoki ndiye aipenga uyu paakatakura vana aenda navo kuRafingora. Enoki vasvikira kufira kuRafingora nekupenga. Saka uyu akazotanga kupengera kuRafingora. Chabwino. Apa karanapo. Zvakanaka zvanzi nasekuru garai apo. Ndatambura ini. Ramuka naye. Sumukai naye mukomana mugari naye apo. Sekuona okwamaita pazuva ranhasi tiri kuno kuchitete kubhodha reZimbabwe neMozambique. Vamwe vanoziva kuti kuchikafa kunoko ndiko sekuru tasvo vadzoka zvakare kuti vazoita mabasa avo. Takamboya mazuva apfuura kana kuti masvondo apfuura mabasa avo makavaona. Tauya zvakare tasangana nedzimwe mhuri dziri pano tinzwe kuti dambudziko ravasvitsa pamusha pano nderipi. Makadi Hanzvadzi? Tiripedi makadiwo. Tinotenda. Makadi mukoma? Tinotenda. Hanzvadzi, tamboona muchibatsirwa nasekuru. Dambudziko rakusvitsai pamba panapa nderei? Rorwere rwomukomana kupenga. Ane nguva yakareba zvakaita sei achipenga? 3 years. Zvakatanga sei? Zvakangotanga achingopengereka achingonamata makomo achipfeka machira idyiwa nemasowe. Svika pari zvino ndozvaringoita kana kugeza haabvumi. Kudya kwaanenge achingonhongerera zvinhu zvokudya zvomumasango izvi. Svika pari zvino. Asi pari nhasi kubvira tasvika nezuro achipirwa mushonga nasekuru tasvo. Aiwa tiri kuona dambudziko iroro rada kukamuka. Makambofamba naye here kune dzimwe nzvimbo sevanhu vane dambudziko? Tafamba nzvimbo dzakawandisa. Zvichinzi dambudziko iri riri kubva kupi? Richinzi riri kubva kuna sisi vake Patricia. Zvinonzi kana achinge ari mustate yaari kuita kupenga kwaari kuita, iye Patricia wacho anenge achiwana chii? Ari kuwana upfumi kwaari ikoko. Ane business rechi? Anzi ane mabhoti nemakombi. Okay. Ari muno muZimbabwe? Asi muno muZimbabwe ari kuMozambique. Ndanzwa zvakare zvichinzi imimi muri amai nini. Ndiamai nini kana kuti amai guru vevana? Ndiri amai nini. Amai nini. Chikonzero chaita kuti imimi muzotakura mutoro iwoyo chii? Inyaya yekufirwa vabereki vake vese vakafa. Ivo vakasiyiwa vari vangani? Vakasiyiwa vari 8. Vese vapenyu? Vapenyu 3 chete, Patricia naiye vakomana 2 ava. Vamwe kana muchirangarirawo kana kuziva nemarara munoita chikonzero chekuti pa 8 pasare 3 zviri kunzi zviri kukonzerawo nei? Iye Patricia ndiye akakonzeresa matete vake. Vanga vari sasita vake Patricia wacho. Anditi? Alright. Mukoma, ndakuonawo zvakare muchitaura nasekuru apo muchinziwo mune dzoro raminaro.
regumbo zvakafamba sei ipapo? Shuwa mafambiro akaita dambudziko regumbo ndekuti ndakanetsana naivo futi sisi vangu patirisha vacho. Saka ndakanokwira bhasikoro chiti ndakuenda sisi, asi inini handida kuzoziva kuti chii chakaitika ndiri pakufamba rwendo ndiri pabhasikoro. Ndakangozverekana ndangonhongwa nevanhu chokuti ndatova muchipatara ndopandakabengenuka ndakutoudziwa kunzi mukomana ndozvawaita so handida kuziva kuti zvakafamba sei. Kana muchiti mangamanetsana chii? Kunetsana kwanga kuripo bhozi pane vamwe vanga vatomboshayikawo futi, saka taimbovabata vakati sisi muri kudiwochi kune vamwe madzibaba chichichi vairamba. Vaingoita zvezvokuti zvebaiginde zvezvokuda kungoita chifinhu so. Saka ndokunetsana kwatakaenda sisi munoramba sei kumboendawo kwatinchiti ngatimbofambaiwo sevana vemhuri imwe. Saka sekuru tashu makavanzwa kupi nezvavo kuti kuna sekuru vari kubatsira vazukuru? Sekuru tashu pane shamwari yangu inini ndo mukutamba kwataiita ikoko ndopandakavaonawo mafacebook imomo, ndakati vanobatsira wani, ndopatakati regai tifambewo timboonawo kuti vanoitawo zvakaita sei, nokuti tatenderera asi dambudziko rokuramba kupera. Muchitarisa mimi pama-hours kana kuti mazuva amauya nemurwere kuti tasa pazuva ranhasi zvamira sei? Tichitarisa masvikira takaita nezuro svika pari nhasi, ndiri kuona kunge zvinhu zviri kufamba zvakanaka, zvisingaite kuti inini ndiritova nerimwe dambudziko randinava ndinaro futi zhinji, asi ndiri kuonawo panapo zvinenge zviri nani nyaya pagumbo rangu iri wani refu wani pfupi, saka rinonguva ino yekuti kana kakuenda kunoti zuva rakuenda kunorereka rinodzimba, vat apa handitonzwa ndiri raite zvokuti futi sisi vavo zvakare ndovari kukonzeresa gumbero? Ndivo vari kukonzeresa futi, ndane 5 wives dzese dziri kungoenda makambozvitsvaga izvozvo kuti zviri kukonzerwa nei? ndisisi vavo chete, ndokufamba kwese kwandinoita. Saka sekuru tashu mavaturira here iroro dambudziko zvakare? Sekuru tashu dambudziko iroro takavaturira, vakati tinori kuona kuti tiribve zvamuchose. Tichitarisa imimi kwamafamba, sekutaura kwamaita mataura kuti ndafamba semhuri mafamba kwakawanda wanda, muchikombeya nezvaitwa nasekuru tashu munozviona sei imimi? Famba tichitsvaga dambudziko redu kuti rinombofamba sei, nokuti vamwe vanenge vachingotinyepera munozodai but hazviperi zvinhu izvozvo, nokuti pese patinosvika kana kungava kuna madzibaba kana vamwe vanotaura zvakaita sei, uyu mukomana uyu paanongobuda pese anenge achipengereka zvokutoti but nhasi ndikuona akadzikama zvakanyanyisisa, but adaro kudai aitonhonga kana matombo chaivo, but nhasi ndikuona kunge zviri nani. Saka kurafingora munogara sei naye? Kurafunga wanike zvadaranyika mukomo ata ndini chete kutobata achiudza kuti vakaita sei chichi, ndo anogara makomo achingonamata chichi. Chimukoma, mazvinzira muri Zimbabwe imhuri yatasangana nayo kuno kubhodha kuchikafa, vauyawo zvakare kuzobatsirwa nasekuru tashu. Munin'ina wake ane makore 3 achipenga, asi sekutaura kwaari kuita kuti kubva pavabatsirwawo nasekuru tashu pazvidiki izvozvo pari zvino munin'ina wake akatogara, haasi kurwisana nevanhu, haasi kuita zvekutema nematombo. Hongu dambudziko ravo harisati rapera, sekuru tashu vari kuendera mberi nebasa iroro. Tavimbisanawo zvakare nasekuru tashu kuti kusvika panopera dambudziko iri mukomana uyu akufamba, tichange tichivatevera kuti tizoona zvechokwadi uchapupu hwekuti mukomana uyu apera. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.